nekuti tiri muuranda, hatizorori. Vanhu vakuita mabasa maviri maviri but pasina kana pei inokodzera kuti vange vachionekera kuti vane mabasa maviri maviri. Saka izvizvi ndikukumbirisa kwamuri, mhuri yeZimbabwe. Izvi ndine call yapinda pafoni pangu apa. Zvakanzi panga muchitaura paiva mamuchitotaura kuita sekuti mukuziva kuti Zanzi navaGeza vabva kutaura manje manje kuti kubatwa kwezvigananda kunogona kuita exchange. Ndakati haiwa, vanhu veZimbabwe nhasi zvavaita vatiratidza kuti havadi kuteerera, asi tikuti mangwana, please tapota, mangwana, don't try this. Maoperations atakuita aya achade kuti tirambe tichitaura. Maoperations atava kuita pamakaudzwa navaChiwenga paya, Prophet Chiwenga, vachiti pacharutsiwa chaizvo paHarare apa, pacharutsiwa paHarare apa. Zuva rekurutsa ngarisazosvika uri mutauni. Ndikukumbirisa kuti zuva rekurutswa risazosvika uri mutauni. Unogona kuita mumwe wevamwe vacharutsa. Hezvi ndiri kutaura zvandiri kutaura izvi, tichiita setinoshaina, setinovhundutsira vanhu. Inini handivhundutsiri vanhu, hamundizive. Ndatanga kuzivisai nhasi, ndichitanga kutaura nemi nhasi. Saka ndiri kuti vakuru vakati ndambakuudzwa akaonekwa nembonje pahuma. Mangwana date riri kuti 23 April 2025. Please stay away. Yakaanaunswa ichinzi shut down, national shut down. Whatever kwauri iva nediscipline yekuva nerespect mumashefu edu and bosses. Please, ndiri kukumbirisa kuvana veZimbabwe, tigogarisana nemi zvakanaka, tigotaura nemi zvakanaka. Izvizvi mafoni abva kupinda pafoni pangu ane zvaari kutaura. Saka imimi musazobva manyanya kuda kuovharaidha magenerals edu nenzira yamuri kuita. Komanda vedu kana vapa instruction, imimi makati Geza anopenga, anotishandisa, mune vanhu vari behind vamune muchishaudha. Ndavaona vapfana vasi vangu vachitaura zvangu vachitaura. Todhira nemi 1-1. Tiri kukutsvagai vapfana imimi, hazvisi kutendererai. Izvi ndiri kutozvitaura pachena. Tiri kutsvagai. Fanenge mufana vanga achitaura zvokuti ngauye pana Leopold nani ndimubvunze Geza wacho mufana iwowo, enda kunorara kana kutokwira bhazi uende kumusha. But kumusha ikoko unogona kuita tatosvika kumusha ikoko. Tiri kuziva nemazita enyu ese tinawo. Saka please, hanzi panorwa dzemudanga bye, mawani anenge atanga. Saka musapindire nyaya dzisiri dzenyu nekutaura zvisina basa nekushandiswa. Tiri kukumbirisa hangu, musataure zvisina basa.
nekushandiswa pamusingafaniri kushanda muchitaura zvisina basa. Wingidi akaimba panorohwa dzemudanga mahwanani ngatanga idzisei dzitungani idzi hanzi hapana daitwa mhuru. Saka vachiwenga vakanga vataura vakanga vaisa profesi vakati pacharutsiwa paharara, pacharutsiwa paharara. Zuva rekurutsa kuvanhu risasvike uri mutaundi, risasvike uri pakati pezvinhu. Unogona kuzoita example kana unogona kuzorwadzisa vedzinza rako wafira mahara. Zviri nani utoti idhi hatimude wokuuraya, tinoziva kuti wafira uchisunungura nyika kubva muunhapwa mairi. Komanda Baba Geza, backup yamuinayo ndeyedu isusu totaura panapa, ende tivakomana veaction zvamakataura muchiri jaya. Vanhu vakakuonai vanofungira kuti wakura but isu totemba nemi kaisu, totemba nemi, tokuzivai mauparitiro enyu. Kunzi bombshell hakusi kungonzi bombshell zvezita kana zvemadunhurirwa. Saka dambudzo Munangagwa, you must go. Enda unozorora murudo munyasha kupurazi kwako, wosiya vana vako wawakapoinda uminista nezvigananda zvako izvo wozvisiya. Hatizovaomeseri. Ungafanira kutouya uzokumbira ruregerero kuvana veZimbabwe, kwete kuti ushandise nzira yaushandisa iyi. Izvizvi takufuriza zvose mazimbabwenzi takufuriza zvose, takuvhara nyika. Parakanzi richadeuka kuna vaiprofita vachinamata vachikumbira vana endlof vachinyepa-nyepa kuita sekuti vanoprofita semaprofeti, ivo vari vatengesi venyika inei. Tikuti izvi zvinoda vanhu vane mweya waMwari. Nhasi takakuonai muchipiwa dzimotikari nemari yamakapiwa, tikuiziva nemafigasi, kuti mimi muve vanhu vachanyarara kutaura nyaya yekusunungurwa kweZimbabwe. Zimbabwe haisi nyika yemunhu, nyika yevanhu. Asi yakaitwa nyika yemunhu, izvozvo zvinopa kuti vanhu vakaiendera kuhondo vanomuka, but mukumuka kwavo hamuvaoni ivo, asi muchavaona ivo kuburikidza nematiri. Isusu mweya wanambuya Nanda sekuru Kaguvi uchamukira matiri. Isusu vanhu sekumuka kwawatoita, tiri kuti please dzikamai, go and sleep mumagumbezi machira enyu, endai movata. Ifai nenzara muri mumba imomo, makapiwa nguva yekunzi tiunganidza chikafu, hamuna kuunganidza chikafu. Kana musina, kana muchiita hand to mouth, chimbofai nenzara, because nyika inei togona kuivhara kana kwe10 days kana 20 days kana mwedzi wese takaivhara. Ndezvo tashatirwa manje. Vapanhemi muchituka komanda vedu kuti Geza ngauye pano, ye tiri pana Leopold. Vapanhemi tikuziva imimi, vapanhemi. Watch out, musapindira nyaya dzisiri dzenyu. Kutokuudzai nyaya dzisiri dzenyu, siyanai nadzo. Mawindi
mawindi, town, fourth Copacabana, mbari, siyanai nazvo zvamuri kuita izvo. Mangwana musi wa23 toda kuona munhu ari kuti tucha mutauni, muchamhanyiwa mutauni, mucharutsiwa mutauni. Saka imi makatakurwa nemahwindi aya kusiyai mutauni, muchazoshaya kombi ichakubuditsai mutauni, muchamubuda netsoka mutauni. Please, tapota. Ina handifari kuurayirwa magenerals angu akaurayiwa chinzi covid. Zvose tozviziva pazvakatangira, pazvakabvira. Nyaya yake ndeyekusikirina magenerals ese aanoziva kuti anokwanisa kuzomubvisa papawa. Ane maplans nenyika inei iye nevanhu vake. Saka akaziva ndakabvisa wina. Saka imi makaramba muchiita zvamuri kuita muchatibhowa, kozi hamusi kuona zvekumberi, mukuona zvanhasi zvekuti munoda kudya nhasi, but zvamangwana hamusi kuzviona. Saka please, don't tolerate nonsense. Siyanai nekuteerera nekuita zvisina basa. Tikuti mangwana pachamhanyiwa. Vanyoka imabhunuru vanotaura zviri very legendary. Ando munonzwa language yavo yavanotaura here. Haisi yekuti vanenge vachishaina, vane muono wavanenge vainawo. Saka tiri kuti aiwa, isusu tava redi kufira nyika inei. Parakanzi richadeuka, harisi kudeuka kumombe kana kumabhiza kana kushiri, rakanzi kuvanhu ndokwarichadeuka. Saka tiri kuti tava redi kuti rideuke. Izvi vataura komanda vati pachaita maexchange, saka usazobatanidzirwa, ungaa pave kwako, kumusha kwako, verudzi rwako dambudziko rekuti vazokutsvagira kubatsirwa nekurapwa. Izvo zvipatara zvacho zvisina mushonga, zvisina mapiritsi, zvisina nothing. Hapana zviri kuitwa. Saka izvizvi tiri kuti chengetedzai upenyu hwenyu, ivai nemhuri yenyu, musatya kurarama nemhuri yenyu. Kana muchitya kubatirwa magirlfriends, imbourayai mafoni, whatever, hamushayi maplans. Izvizvi tine mahours mashomanana ekutaura nemi kwatiri kutoita. Saka tiri kuti maZimbabweans, muona zvakaita Mozambique zviyazvi, yakambojamuka. MaZimbabweans, relax, idyai easy, musatibhowa. Vanhu imimi kana muchishedzwa, kana mamapiwa mari kuti mutaure zvamunoda, muchitaura geza watu, mutauni muri kutofambika, anopenga, please, kana mapiwa mari dyai mari, but musatuka mashefu edu, musatuka magenerals edu, musatuka macommanders edu. Tapedza nemi. Kuporisi uko haiwa, kuporisi takapedza nako, don't worry, mapurisa atogadzirika. Saka ndiri kutaura kunemi vana veZimbabwe, kwanai, ndakutokushaudhai ndichiti kwanai, kozi simba racho iroro ndaanaro, ngozi hamusi kuda kunyarika. Vanoita hunhu husina kukwana. Imi munoti vanhu vanoswera vakagara pamba vanhu vasina kukwana. Imimi ndimi makakwana manje, munoenda mutauni muchiita zvamanga muchiita izvo. Pana amboita profit imari dzamanyatsoita profit chaidzo dzamapindira mutauni. Unoenda kubasa uchichema, wodzoka uchichema, saka chamaendera chii? Asi zvakafanana nokugara kumba. Tigadzirise nyika ienderere mberi. Saka ndati kwanai, please, mangwana.
pachamhanyiwa, mangwana pachamhanyiwa. Hanzi zviri very legendary. Mr Nyoka Yemabhunu, ndinonakirwa neshona yenyu. Pandaa ndisingaoni kuti pamaitaura ndasingaoni kuti munorevei, ezvizvi ndakuona kuti mukurevei. Ndani picture, ndani muono, ndozvamunee muchitaura. Saka please, operation yatinayo ngaisakubatei muri munzira, ngaikubatei muri mumba. Muri mumba imomo mucharohwa nehana, zvokuti kana panze hapabudiki, kana kuenda kutoilet hakuendeki. Operation yaticharova, hamuzive kuti tinoshanda sei. Tuti dzikamai, vana veZimbabwe, tine mashandiro edu atinoita. Pachamhanyiwa, pacharutsiwa. Saka chengetedzai, pachamhanyiwa, pacharutsiwa. Mangwana achapinda mutaundi anozvionera, hanzi mundoda zibonera. Saka haiwa, ndinoti ivai neusiku hwakanaka. Rarai kasingaperi, tichazokumutsai kana takuda kuti muchiinda mumabasa, tapedza maoperations atoda kuita. Saka tati musabatwe netsaona nenjodzi muri pamugwagwa, imi maZimbabwenzi. Pachamhanyiwa, pacharutsiwa, pachamhanyiwa, pacharutsiwa. Saka chengetedza upenyu.